DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Zvavaje boys. Nyika yeZimbabwe iri kuspaka. Zimbabwe iri kunakidza zvekutodaro. Hanzi Mupirisa Orova Mufundisi Zvakawomarara. Zvine mutsindo kusvikira mufundisi vaendeswa kuzvipatara. Ini boys ndazvitadza. Uku Cucsman ari kuseka vanhu veZanu PF vakaita tsaona. Zimbabwe is full of drama each and every time. Mawane ZANU PF Central Committee member anonzi Choto akasurvive a serious accident. Zvinova izvo zvaita kuti Cucsman abude pachena achiseka. Aitondonzwira hangu tsitsi uswa hwakatsikirirwa nemota. Dai zvaramba zvichiitika every weekend tichicelebrate tichinwa makulayo. Ndonyaya mbiri dzandiri kufamba nadzo zvamanje manje dzandangoya kuti ndikuratidzei ndikuonesei zviri kuitika paground. Zita ndinonzi DJ Holy, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios. Kana uchatanga kusvika pano ndinoti dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndo iripo iyo nyaya kumashure kwangu iyo yakanzi hora as ZRP Kopu Bashes Masvingo Pastor. Mawana hanzi ihora iyoyo. Pakaipa uyezve pari kupisa. Rekati dai sotone kuti tinokunda here, tinozviona here kuti zvakaita zvakamira sei, tiverenge nyaya yacho tinzwe kuti chii chakambonyatsoitika uye zvakafamba sei. The reason being kuti chii chiri kuita kuti mupurisa azosvika pakurova a civilian. Zvikanzi Pastor Ephraim Masiya Minda, hanzi Masiya Ndima, yeah. Pastor Ephraim Masiya Ndima is battling for his life. Sorry zvenyu. Inyaya iri serious but marwero acho akasvika zvakaitwa zvinoeka kusekesa mukati. Zvikanzi Pastor Ephraim Masiya Ndima is battling for his life after being allegedly assaulted by a police officer in Masvingo in an incident that has raised serious concern about police conduct. Panapa tinogara tichizvitaura pa.5 Creative Studios kuti hunhu hwemapurisa hauna kunaka zvavanoita mapurisa aya. Chirafu chavanoda kuita vanhu, it's not good. Kumbunyikidza kodzero dzevanhu kwavanoita hakuna kunaka, simply because vakapfeka uniform. One day is one day vachamamiswa vakadhibha. Ndikukutaurira yangu muchazoona sezvakaitika nemapostori ekwababa Ishmaeri aye tsvimbo dzichanaya because vanhu vanenge vaneta, vanhu vanenge vafinhukana. Chii chakadaro kuti munhu wemutemo pane kuti achengetedze mufundisi ari kutoataka mufundisi. Zviri kunzi the attack reportedly occurred around midnight on Monday in the Mutsapa area of Macheke. The officer was identified as Clayton Dlakama, based in Chekato Police Station. Masvingo Province Police spokesperson Inspector Kudakwashe confirmed the case and said further details would be released soon. Saka hatisi kuziva kuti sei mufundisi akarowa
kurohwa zvakaomarara kusvika pakuendeswa kuchipatara. Hazvisi pachena izvozvo kuti mufundisi akarohwerwei, uyezve nguva dzacho dzaakarohwa 12 midnight ma1 aya. Zvikanzi Pastor Masiyandima is admitted at Morgan Star Hospital in Masvingo Rural, where he awaits an eye operation. Doctor have described his condition as serious. Hanzi akabolonchwa zvisingaite mufundisi. Akabolonchwa zvekutodaro kusvikira pakutokuwara, pakutovhiringika ziso, ende akatomirira kuti kuti dhokotera anoona nezvemaziso auye amuite operation. Yanga imbori nyaya yei? Fight yacho yanga imbori nyaya yei yasvika pakudaro kuti vanhu vamva vaita sei vaonesana hora yakaita sei yakadaro. Zvikanzi reports indicated that the pastor was with a colleague who was also assaulted, and that his Mercedes Benz damaged during the attack. Yeah, ma1 chaiyo. Handiziva kuti mapurisa murohero wamuri kuita ndeupi, murohero upi wamuri kuita wekusvika pakurova macivilians. Zvinhu zvakaipa, zvinhu zvakashata. Rega tipinde munyaya yedu yechipiri yaCucsman. Hanzi neCrime Watch ichiripota zvikanzi ZANU-PF Central Committee member Beta Choto survived a serious car accident in Wedza over the weekend. His new Ford Ranger rolled several times near Chemanza Primary School after he swerved to avoid an oncoming bus. He was driving alone at the time. The vehicle was badly damaged, but Choto survived and was taken to Wedza Rural Hospital, then moved to Mount St. Mary's Hospital. He is now stable and says he is receiving good medical care. Choto akareceiva, ndo pane nyaya yangu apo pandoda kuti muona rekedza ndimbozvibvisa. Ndo pane nyaya yangu. Zvikanzi Choto received the top of the range Ford Ranger in October as part of a fleet distributed to ZANU-PF Central Committee members handed over by President Mnangagwa. Ndomugara ndichizvitaura kuti mota dzamunoda idzi ndichakuratidzai mapictures acho, ndiwo aya ari kubuda apa ma1 aya. Ndo mapicture amuri kuona ari kubuda pascreen. Mota yakakudubuka, mota yakakuwara zvisingaite aya. Ndo mapicture ari kubuda apo. Cucsman haana kutora nguva, haana kutambisa nguva, akambva angonyora zvikanzi we stand with the vegetation in this difficult time. Tinomira nehuswa panguva yakaoma kudai, wakatsikirirwa nechimota cheZANU-PF izvo. We stand with the vegetation in these difficult times. Panguva yakaoma kudai so tiri kumira nehuswa. Inini zvangu ndasareda zvangu. Zvikanzi this must happen every weekend on a Saturday. Then we celebrate Tichinwa Makula. The life of the devil doesn't matter. Hanzi zvinhu zvakadai so zvekuti ma-accident aya, especially evanhu veZANU-PF, anofanirwa kuitika every weekend. Every weekend. To celebrate zvedu tichirova makulayo. Takakula, tichifara. But zvamanje tiri kumbonzwira tsitsi. Green grass iro. Nekusvibira kwaranga rakaita.
ndo mashoko arotaurwa nani naCucsman. Hamene kuti iwo unoti chii nazvo, isa comment mucomment section. Zviri kuitwa nemapurisa izvi ndizvo here kurova mufundisi kusvika pakumukuvadza kudaro? Zviri kuitwa naCucsman ndizvo here zvekupemberera Tsaona? Ndikoko baba, ndikoko. Imari dzekuba idzi, imari dzekuba hadzina kana basa. ZANU-PF atomborina kana basa nayo, ngadzife dzese mota idzodzidzi. Handitika ndo mafungiro angu, ndo maonero angu, ndo murwero wangu. Ini ndirega ndibvisike panapa. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.